Number mnomsaka. Ngoto kapinda pa MTN watonga waita ghost account. But kana chira kuzvita anozvita zvazve. Sei. Ani maweza anoita. Anoisa zvanoita. Chero inenge ine phone number ine chichipa the fact kuti maybe amen. But you can't verify stare munhu vane surname on. Yeah, that's fine. Mm-hmm. Munhu anogona kungoshandisa surname ngozviti George. John P. Tokwenza sports John P. Saka zvomitsi. Asi mna kuti ama nails akona. Akaipa. Ngona. Chogona ichi. Apa muri kupfeka manga? Andisenda ziva lorei. Asi ndinoda kukutuma kuseni. Zvapari zvaitika. Apana kandoinda iwo ndio unongori kukusaidia. Zina mshikoma vita kama leo unotola keke. Kanti ndikukutaunika. Anashe guest lodge. Anashe. Anashe. Anti ndokwa muri kuenda nekutaura. Ndo road yacho. Plus nimobva manoprintisa ka. Dewa uya nebepa riyari. Sasa ndikuda bepa rei chiko ngozvanu ngoda pamuri mimi kuti ndingokudza neningikiri. Inati chi program. Ndio ndikuya chitiko nebepa rekunyora kuti so. Hey guys, muri sei kwaskana? Moroi kan? Moroi yaskana, moroi. Bantu anashe guest lodge. Mare Anashe guest lodge. Modern Fontaine. Kanzi tomorrow settings. Aiwa tomorrow settings askana video yedeidza naye askana ndikubhukutedzeka nzvimbo naye. Naye noti muda ngozona nzvimbo yokushamsika nemangwana turi kutadza madzisisi angu nemaningino angu ari ku UK iko nemakazeni angu echichi vana naAmerica uko. External yakati kuti muone panzvimbo patenge tiri. Naye. Techida kuti munyatsoona. Naye. Tatichimbota food testing guys, we were testing the food. Yo, the food was really nice. Aiwa chikafu test askana, chikafu chiri kunaka. Chikafu taguta mazipise inyama. Mapise inyama. Pane vaira shumbe rapa guys. Aiwa nyama yewe Loreni. Loreni nyama yenda tunyara kuti iwe kura ya munhu shamwari sinyama roseri yemunhu. Aiwa rikava ikati yakawandisa. Aiwa ine kutambisa zvishwa pana nombozipedza masinyama aya. Kwai bhonzo ratsengwa ndini indakuudza waniwe madwepi kuti inini pahuku chaipo ini handingati kwenda dya huku ndisina kutsenga mabhonzo. Ini huku ndotsenga mabhonzo kuti ndizoti ndadya. Kandi ndisina kutsenga mabhonzo hazvibudi. Nai tinganyeperana. Ndindadla mabhonzo aya. Kwai kune unaya anodla zvichirungu achisiya ndeta kunge ndichavadlira mabhonzo avo. Kusiya mabhonzo aya. Naimi ane nyama. Bhonzo rona kaka. Inangu aya ndatsotsonya aya. Angu ndatsotsonya aya. Muri kumona? Angu ndatsotsonya mabhonzo aya. Kuta kutsotsonya. Boma skonzi. Muda zvieta ntema skonzi. Mambo anaka anzi ndechi osi. Ndechi. Chirungu chemano aiwa kubika vanozvibikira zvavo. Kubika vanobika avo aiwa kubika vanobika. Senge chakalaka yanga ichinaka vedu chakalaka nebatanati chakanaka iyi aiwa yanaka. Mbamuri ndiri kunaka ndigurireyo tiwe. Ndigwedurireyo. Ndigwedurireyo tiwe. Ndana kutema news. Ngafuna tona khairu. Ngawedzi majarini. Ngawedzi majarini. It was some majarini showed up rama. Ngawedzi rama. Estatenda cherita. Esi anzi ndimoro sere loloyo. Sisili ya mkudu. How are you siri? Nisinyera gandi batadza fenyi yacho ka. Ndivanga chitoda kana let's open the light. My light is on. Kande bam mbate phone. Tinde. Bam kama fitness section plus ya background. Tora kuva sisimena ayo kuva alone ari kuyandi pada unyokwera. Tora kuva yo. Tora kuva tena. Utora magirasi sisimeni ndo aziya vanotora kuva reni. Kuva ndori tikade kuita kuva. Vaipo. Amuna ndimwe kuva ini. Aba ndimuri addicted neumako. Ndakasiya mako kumaza. Vaipo. Ndo na mwari denda kudorevesa. Ndichakubvunza imangwana. Ndakasiya ndakasiya kuba musona ndaustima ndi pamndaonda. Ndavanenge lifestyle zvine sugar nechichi. Ndakasiyana ndawedzera muchazivi kana ndauningirira. Naye ndiye munhu aslima iyoyo. Mira tarisai kuno. Aiwa ndatarisai kuno.
Onai. Ndiye munhu asilima iyeyu. Right. Tapinda guys. Naidi kutaridzei. Tapinda guys. Tapinda wrong side. Actually ndopinda nekuseruko. Tunaanza kuona. Gaitopinda nesefi. Ndokuti munyaso kupiwa tipinda nepapa. Mona. Sisi ndichigara kumusoro uko. Kumusoro uko ndo kwachigara uko kumusoro uko. Iwo koko kumusoro kubva uko ndo kwatitiri. Tati muone. Zvedu zvekuAfrica zvemangamanga zviya zvamunosora zviya. Zvakashoreka zveAfrica zviya zvakashoreka zviya. Handi zvedu zvakashoreka kazveAfrica izvi zvakashoreka handiti ndo zvatezvezvi. Yo, zvondidona. Jesu wangu nai. Yes better. Those zvedu right. So kana mauya imimi so munotanga munopinda napapa pamba ibamnini. Pindai mukati umu. Right. Mukona pari kupinda bamnini apo. Unokwira masteps ako 1 2 ani makapfeka mahiri 3 saka mufamba zvakanaka because matiles aya munogona ngodona naika 4 5 mosvika pano handika entrance guys handiti this is the entrance I'm showing you. Saka iwo uchisvika panzvimbo kana uri kuya kwaiti right unouya apa pa window apa ndo panenge pane mazita ako handika pa window apa ndo panenge pane mazita. Bepa rinenge riri apa richakuudza kuti iwe uri kupinda mukati unonzani zita rako uri kunogara patebhuri yakati. Handiti zvinenge zviri pabepa apa. Haunyongopindi unoti paunoda pane bhururu dzako bodo aiwa haudaro. Unoya pabepa apa. Bepa rako ndo richakuudza kuti madhuve P handitika uri kuenda patebhuri number 4. Tebhuri number 4 uchipinda uchaiona handitika zita rako rinenge riripo patebhuri number 4 utonati iye cheya yangu iye irapa wogara ipapo right. Saka iwe wapedza apa wabuda apa wapinda apa wouya apa wosanitize maoko ako apa ipapa ndo paunosanitize maoko ako apa unosanitize maoko ako apa haupindi kana usina kusanitize because tinenge chikubukula wosanitize maoko ako apa handiti right. Red carpet inotangira apa zvatichaita tichiri kuorganize tichiri kumboona kuti tobvisa here makapi etia yarapa apa tosiya red carpet kuti vanhu vafambe nepa red carpet kunopinda mukati mosika tosiya zvakadai tichiri kumbobetla apa kuti toita sei ani muri kuona but red carpet inotangira pamukova apa musakana kusanitize apa handika uchifamba wakadai tichinda uchinda saka unenge watotanga kutoti kutrapukaputwa kuti tuyatiya handika kana uchida jokotie kana uchida rooibos kana uchida frisco kana uchida coffee amene Jacob Cleanings uchitora tea yako yaunenge uchida handitika handiti tichita saizvozvo handitika tichiri kuinda tisati tapinda muvhenyu hanzi bamini wakaroora here wakaroora bamini ndaona mudzimai wenyari panenge apa palive animaona right muchipinda mukati right andika and then this side uku uchipinda padoor mangwanani hapana munhu anozokudza izvi mugare makabatirira ndo toilet yenyu vakadzi you come here this is your toilet right you come to the toilet right this is the toilet for ladies right right from there anditika men varume turume tetunenge tani apa umkwenyu ndokwenyu varume handitika ndokwenyu hesikara mudenga right mabodyguard anenge akamira pakamira bamnini apa ndo panenge pane mabodyguard apa pakamira bamnini apa ndo panenge pane mabodyguard apa mabodyguard kuchiona kuti waverifyiwa kuti wapinda here ndo panenge pane mabodyguard apa tichikutora temperature yako tichikuona kuti hauna here covid hauna here kukwira kutemperature zvokuti ungaita covid pana bamnini apa ndo panenge pane mabodyguard plus kana vanhu makuti paafter party pakana makudhakwa muchididi panenge pane vanhu vanenge vachikurumai vachikusumudzai vachikukandai pashi vachikusumusumuzai vachikukandai pashi handitika right bodyguard red topinda mukati handiti saka ndo matsebhule edu aya tinawo mukati munomu handitika saka iwewo depending nekuti zita rako riri papi handitika you come wotaga pane tebhule yako inenge yakatonyorwa kunzi tebhule number 10 tebhule number 1 tebhule number 5 tebhule number chi handitika wosvika wocheka tebhule yako wotonogara patebhule yako handiti for instance maybe you are uri Michelle D'Souza uchipinda ndonzwa kunzi tebhule number 5 handitika maybe tebhule number 5 ndeiyi uchisvika apo chatowanawo Michelle D'Souza aripo apa handika ndozvireva kuti cheya yako ndiyo iyi
Antika ndo inenge iri chair yako, right? As you can see, vasikana vanga vachita deco, these girls vanga vachita deco, antika they did an amazing job. Oh, thank you, Faith. Thank you, Faith. Thank you. Right, anditika moya matable esai akazara esai matable esai ane vanhu vavo ese, all these tables ane vanhu vavo, anditika chese hakuni. Saka ndati kana usina kugara wakatenga ticket rako, please don't come, don't embarrass yourself, please. Kana usina kutenga ticket rako, don't embarrass yourself, please, because all these tables dzese dzine vanhu, hapana table isina munhu so far. Saka kana uri kuzati wanonoka kuda kubhadhara ticket rako izvozvi, chita ticket rako izvozvi. Antika gara wabata Lorraine utenge ticket rako as in now. Hanzi bamno nema eyelashes. Vana ma eyelashes. Aiwa abasandisize. Abasandisize. Vana ma lashes ava. Lashes ekubi kunaka. Andisi mazvona. Right, saka stage yedu inenge iri apa. Lorraine DJ yanenge ari pa. Waende pa stage. All right. Okay, saka DJ anenge ari pa stage apo, ndo pa anenge ari papa, anditika. Right, saka kana in case uchiri kuda kutenga ticket rako, anditika get hold of Lorraine or get hold of myself, because I'm with her right now, anditika ikanda mari yako, then table to vatawedzera. Chiri kuitika ndechekudai, so right, apa after party, Lorraine pa after party, what is going to happen? Totambira kupi pakadai. Tobvisa machezi. Okay. All right. Kwese chida kuspina isusu takaisa musoro pasi makumbo mudenga. Isamwari chida kuti musoro pasi makumbo mudenga kapa ngipa uyu. Right. Moda yanditika then vanomwa doro varume papa tapedza haitita kuita after party papa. We are going to set up maningikiri tichaisa mama tables kunze. Varume vanenge vasingadi vachida kuzvimwira doro in peace. Panapa this is where you are going to be. Andika kunoko muchidi muchimwa yenyuma anzimachi madoro enyu makagara kunoko. Andika kwakupisa mazviona kuti kwakupisa mangwana weather itori wese unenge uchitopisa zvekudaro. Saka vane 2 minute dress totoya mubva matongopfeka. Anditika varume kunoku you can sit there, anditika watch see the view. Handiti makadi maka muchimwa zvenyu mugere pano apa mukati madzimai tichingundurika zvedu tiri mukati umu. Saka vari kuda kudima tokurumidza tichawedzera machezi mubhadhara kana uda kubhadhara nguva ichipo ibvai mabhadhara towedzera matables tona set up mawedzerwa, because maona kuti kwatabva kuti tidai handitika nokuti ukauya usina tikeso unozvinyadzisa, usina kudedzwa unozvinyadzisa apapindiki. Hani mazviona tight security. Tight security hani mazviona. Saka ndati muone kune vanga vachiti varuda kuona vai handitika taka upgrade naika hanzi na Faith maita taka upgrade. Saka I believe here taka upgrade kubva paya last time patakambonzi vanhu veAfrica vazivi haiti aiwa takazo tukuita tichitodzidza tukuita tichigona ene tirigona zvisingatoiti ene tiri kunyatsozvigona cheki ene zviri kutonyatsoita cheki chaiko. Isusu zvedu tisina kurongeka vekuAfrica vakashoreka vakashoreka veAfrica asi tiri kunyatsozvigona. This is what we are doing kuno kuAfrica. Hanzi zvakarenkosara vanhu vachine aiwa. As for the people, wait and see tomorrow. Kuva nevanhu vacho vakashoreka vekuAfrica vaya mirai muvaone mangwana. Chivamirirai muvaone vana madhumbe mugozoziva kuti ndivana madhumbe vaya mangwana. Wait until you see them tomorrow. Handitika mozonyatsokuona. Saka ini guys mangwana mondiregererawo. Ini ndichange ndichinyanyo kutambira apa. Ndo pane ndichispinira apa. Kapita isigwa ini kuti ndiwane kuspina apa papa ndiwane kuisa musoro wangu pasi makumbo mudenga. Ipapa ndo pane ndichitamba chamunyururu ndiri papa. Ndakaisa makumbo pasi musoro mudenga. Makumbo pasi musoro pasi makumbo mudenga. Musoro pasi makumbo mudenga. Ndichitamba ndiri pakapeta apa. Iyo yaitika kuti nditambe ipapa apa. Anditika thank you Keti Chivasa, thank you Novenkandla. Anza atidone nemayuze rematauza. Ndezvekufa ndosaka taitira kuti Nina Blake, I know you say there's nothing wrong, but there are people who think people in Africa we don't know that much. Tinongoda kukopa, atigone kuita zvinzvedu and hazvina kurongeka hazvina class. You know, ndosaka tichitedu aiwa tisedu takashoreka vekuno kuAfrica. It's not you though, but there are some certain people who need that mentality. And that's why I said it. Right. So, ndo patenge tiri papa tichingotamba chamunyurudu tigere and tika right.
saka vemaheels itivo muno kune tuba conference hall kune imwe ruko but tatochuza muno kuitira kuti tomorrow you have to behave and you have to learn to walk like a classy lady anditi kuti tisadonhe. So make sure in your heels you are going to practice tonight, right, to walk with your heels uchifambawo zvinechi lady like and don't just walk kunge munhu ari kuenda kubira kana munhu ari kuenda kundari andika you walk zvinenge zvine class because ukada kupaparika matiles umu unokuvara unodonha hani mazvona. Saka please my heels muchipinda matiles ayaya make sure you are walking zviri decent andika zvechikadzi like tombosiya zvedu zvimwe zvazvya zvechiboora ngo zvatomboita zvazvya tinyatso kufambawo takadzikamira kuti hatusadonhe muchionekwa nanashadhi muchinyatso kufamba muchionekwa nashadhi muchipindawo and imi vana shadhi kana vari mucomment section vombomira ushadhi zvecelebrity redu risinganyarariri repadiaris wepadiaris chamuona mangwana vana shadhi mombomira kuti mozoita kana taapa after heights handiti mazvona ndopamunenge makudi munenge makuita wawawa imwe yaya munombomira nhai papa panodzikamwa apa padoda zvinhu zviri class mozota wawawa kana vanhu vachinge vadhakwa tisingasakuipei attention mozotanga nhaika saka tinenge tine vanhu vedu vanenge vachipinda zvakadzikama ana swaga anenge aripo soga anenge akapfeka dress yakatanga akapfeka sutu yechirume. I'm also waiting, very anxious to see what he's going to be wearing tomorrow. Swaga haatembeki. Swaga anogona kusurprise akarova kana kuswimming costume mangwana unoketa kana kuya akapfeka swaga ameno. I'm waiting kuti ndinyatsoona kuti swaga panenge pakamira sei mangwana because swaga licious, right? Ndozvazvinenge zviri izvi mangwana hanzi zvinoiswa ndajera mapamps tichadonha maisoko maiquinti nhasi ndopowotofamba uchidzidzira usiku hwese regogo iti baba vakubatire kamera uchita kunge uchipretenda kunge uri palive uchitofamba uchidzidzira kufamba hande ekusaidhuku uchidzidzira kufamba handitika uchidzidzira kufamba uchita catwalk handitika right zvakare guys kana pane vari kuda kuuya kuafrica iholiday kai masanctions akabviswa eHaiti anditi vari kuda kuuya kuzogara kuno kuSA vasina pekugara. This is the place to be guys. It's a very beautiful place, very quiet anditika it's a very quiet place. You are actually free anditika to contact Lorraine anditi contact Lorraine anokubukirai the place anditika she will book the place for you, she will do all the arrangements at a fee of course, at a certain fee of course. Handimozati hakuna uchemari ari kushandawo ibasa hani mazviona. Saka regai ningokuti itowe imbijana mukatumu kuti munyatsoona vari kuda kuuya kuzotowa SA Christmas nekuzodya kunoku guys. This is the place to be anditika uyai mufare mugere pana kumafura mhepo anditika kumafura mhepo kunoku kwamunenge muchifugwa zvenyu nemhepo muri kunoku handiti mazviona munofurwa nemhepo makagara kunoku sano zvanoda kuti munyatsoona vari kuuya vaya rutambura komotena ino kuti kwamunoziva kumukatikati munenge mazara already makazara right. So this is the place to be. You can just book antika in time you come antika this is the lobby antika lobby you can come here. The reception is here, right? There's the reception. I think there's the other reception as well. Antika you come here mobuka antika right this is a distogara kumsoroko indoda kuti zvivana pasasi anditi topinda kunoko wapinda kunoko they are in a meeting anyway. You see mupinda tiri kune imwe section so kachuza ikoko kana muchida kuya kunoko you come. This is another section again yekuti dai tanga tawandisa who could have come kana kuti kunoko hamuna musati marongedzwa zvamo but it's a very nice place that you can also come and do zvamunenge muchida kuita anditika tanzi network aiwa wifi iriti vaya vekutogwa mapicture vaya vekutogwa mapicture musanetsa zvenyu muchatogwa mukabayiwa. Nzvimbo dzose idzi ndedzemapicture dzose idzi green yose inobuda zvisingaiti iyoyi pamapicture iyoyi zvisingaiti hande hani mazviona marooms esaya but they are fully booked akatogwa. We booked actually guys, we booked the whole place. My diaries, we booked the whole place pese panapa. So it's a private function kubva mangwana kusvika neSunday. Hapana munhu mumwe munhu anouya panapa chidi vanosaka kubhukirwa panapa nemusi Sunday itaita check out anditi taita check out. Saka ndakati moya nemaswimming costume yenyu mangwana moya kodhidha handitika nemusi Sunday kana madi tapedza tikati moya mozodhidha paya handiti ndezvandakataura. Saka yamaru imbatora room ipi kumsoroko mauya ku
Hey, kuda zvinhu kunyazo yako kavanda. Padze swimming pool. Right, aya marooms ema diaries yesaya. Marooms ema diaries. So ma diaries ane marooms aya kana mauya mangwana matadzwa marooms enyu kana muchida kugara panze apa muchita nyaya muchibvarira nyaya makawanda ndo pamunenge makagara apa. Handitika muchibvarira nyaya dzenyu marooms enya makavharwa sanda handikwanisi kuti ndipinde marooms edu aya but ndinokwanisa kupinda because takabhuka. These are our rooms. Tinokwanisa kupinda. These are our rooms. Aya ndee madiaries aya akabhukiwa takatobhuka saka ndogona kungopinda muno. You see madiaries iroom yemadiaries yevawe madiaries iyoyi. This is one of your rooms madiaries. You can be here. Anditika the toilet and what so forth, the bathing room, everything. And you can just come here modi mogara. Saka nevari kuda kuuya vavaya kana uchida kumwa tea yako usiku kettle yako iripo masamba ako mukaka zvose apa umwe apa. Iroom yemadiaries iyi ngaindichiifara zvangu. So iroom of one of the diaries. Hanmaona right that muone guys. And then touya kuswimming pool kwema kutogwa picture. Oda zvinhu moya kuno kwandakati munoya kuzosima paya mune mutamba chamnyurudi muripo iri deep. Iri deep yo yatosukigwa imimi. Yasukigwa imimi vanoda mangwana kutuwina wachipinda umo. Yasukigwa imimi. Handitika motonyura kunonyura uko musagoni kuswima musainda uko. Munonyura motambira apa pama steps apa. Zvokuita ava life saving chinonyurura vanhu kwatidi. Handitika right aya ndima marooms aya. Ari kunzi achuzwa nabamnini vachuza ipapa pana bamnini na musicians ndipo vari kuda kumugara umo. Handitika right. Hanzi moitawo live SIS MELLY. Inini handiite live William but tine vanhu vanenge vane vachita live padiaries panapa. Inini handina live time yekuita live mangwana. Ndinenge ndichiningirira the likes of anabamnini baba. Bamnini ndo IT wedu anorana page rediaries. Vane bleka vanoheka yo chero maghosti vanobata. Vane bleka ndo vakandibatira rumwe ghost riya marizia ngoti hangu handinyanyi kuda ngosvitsvaga zvemagosti ava vanobata magosti ava vanoheka manje ava vanoheka vanonzi CMF ava vanoheka kwete zvekutamba vanobata but kungoti hatizonyanya edu kuda kungozviita imwe yaya handimaona ndo basa ravo saka ndo vanorana chi ndo vanorana page rediaries ndo IT gai wedu kuseri boys vakomana ava vakomana right. Saka mapaona ka guys patiri saka please ndofunga madiaries ari kuuya panapa apa muri kuziya mangwana kuti tine two dressings. Handitika tine dressing yekutsanga ye heights and then we have the second dressing ye after party blue jeans and white diaries t-shirts and all star or any tennis of your choice right. Ndo patenge tiri hapana bamnini vapinda umo kuda zviro mapinda umo hai nema maenda kuupstairs munyepa ini aiwa dzirimo wifi pana pasina wifi panapa pai wifi iri ti kusvika kwese uko wifi iri kusvika kwese uko hanimaona right saka ndimaona ka guys a very quiet place uko ewa inini mangu ndemumo mudenga umo Zimaenda kudhuze na Mwari. Andina kudhuze na Mwari bamnini aiwa imigare kudhuze na Satani muda kuenda kudhuze na Mwari kuti zvadi saka una vanda mapicture aya kwese kunobuda mapicture zvakanaka kuno yo kwese kunobuda mapicture zviri bo zvokuti vaya vane addiction yemapictures vaya kunobuda mapicture zvakanakisa. Hanimaona kunobuda mapicture zvakanakisa kunoku kwese kunoku kupi omukutengesa aiwa hatisi kutengesa business saka ina angu ndiri kumusoro uko ndo kwangu uko kumusoro uko kudhuze na Mwari uko ndo kwandiri uko kumusoro uko ndo kwandiri kumusoro uko ndaita ndingaitigwa noise neva vanabamnini va right saka nzvimbo maiona ka guys saka tennis zenyu tennis ndedze kujaivhisa jini rako t-shirt rako pochitambwa kurowa jive handitika saka I think guys maona nditi chi uloni ende agadzikwa zvakanaka zvokuti chakata ichi chakakata ipapa panai hatisi chigero ichi chiichochi kataloni zviri zvakainzana kudai jeji chakarongeka jeji ichi Chirume shakakapa zvakakapa hashine moto.
unless usiku group re kana usiri mugroup re WhatsApp maybe ndosaka zvakujamba batai Lorraine matishets ariko kuna Lorraine but zvokusha achipersonalize star rako is too late now but unongoiwana inenge ne logo e diaries but kuti ichiswa star rako because edu mamwe ane masurname ane mamitupo yedu saka yako I think it will be too late now kuti ichipersonalize because function dimangwana andimazvona right saka haiti ndeye vanhu vese varume nevakadzi handitika saka guys kana tichine space yevanhu 10 we only have space for 10 people kana uripo ukufila kuti ndoda kutouya unongoisa mari yako tobva tatongoganisa kitara ari pano because tachimboita food testing aiwa chikafu chiri kunaka zvacho chikafu chiya madi mashora bolati zvekuti andi bo zvekuti chikafu chiya mawani saka chikafu chine ticho chichigara tavaudza kuti vawe extra vawedzere saka kana uri kuda kuenda hanzi my kind of life thank you gogo vanata kana uri kuda kuenda 10 people only atanga please ibvai mangoti mubva mamhanya kubata Lorraine kana kuti mobata kuti hazviko kugweru hazviko zvikugweru zvigero zveheji zviriyo zvigero zveheji asi kuti tati inogera zvakaenzana kudai taishayiwa hanzi are you selling my t-shirts yes Lucinda, it's not me actually selling the t-shirts, it's Lorraine. I think ask kuchitengesa ma t-shirts. Ari kungotengesa ne price. Angoshaja price ye t-shirt ne printer chete. T-shirt I think ari kuti 100 and yes 120 t-shirt. Tenge tine makepa achipane t-shirt ne cape saka tenge takarova regalia. Almona tenge takarova regalia chete. Saka a bit or b you can still come. Time ichiripo nzvimbo ichiripo uyatifare nevamwe yatisangane yationanei yaitinakirwe handichika so guest wedu from the UK she has landed taenda kunomutora kuairport we went and collected her kuairport she's already here tamisa pane a different hotel inenge quite yakanaka zvokudaro ndopari akati zi zvake ari ipapo our guest from UK evangelist Deborah takavainvite handiti munozviziva so takavaisawo pane hoteli yavo hanzi how much for the accommodation better cheap ufunge zvototi haubvumesha 8 wire yako chete 8 wire per night anowana zvokuti haubvume saka variko George hanzi ndekupi kumidrand anashe lodge so you can book now for your December vacation anditika tinenge tiripo anditi so guys ndizvanangotite kana ndisina kuneta tobatana ku live yemanheru live yemanheru toda kuti continuation guys ye mujolo uyaganama mujolo mangwana tina makadzika pana mukuchiziva kuti makadzi anenge ari pamangwana mujolo uyaganama saka guys kana muchida ndisina kuneta togona batana pa live tichimbotaura nyaya dzevarume veku UK vari kunzi vari kuita kumamira machira tichipedzisa live iyoyi tichiwa zvakamira sei muye kuzotudzawo vasikana varume veku UK makasangana navanhu mamira machira ava kuti zviri kunyazombofamba sei tinyatsonzwisisa adawapa handei hala ndati ndizvionere hanzi unotamba uya undinhongere vese varira bumshelele panobuda rinoita wacherera oyo zvawakasikirwa uri bhiza chasara kutongo kachikirwa to me turn and twist everybody know you are every man yeah link up muzasare muzvinu oyo aiwa imba maimwe mama lava wandisa uya George ndibate ku WhatsApp George ndibate George get hold of me ku WhatsApp George ndibate ku WhatsApp aipa mai aiwa pa mai bamini aiwa hataki mai baiwa pa mai bamini aiwa pa mai aiwa kama liya une ticket kudara iwe liya mgabe une ticket kudara inda so liya une ticket kudara ati mboro vai kurungai kaga vidwe aiwa kurungai ndiye mangwana ora isi abamini chaka chimboro vai chimwe freestyle chimboro vai chimwe freestyle abamini vai freestyle aiwa akatorara marjara wa freestyle wazouya bana uya dzenyu dzakawandisa kai dzakawandisa dzenyu dzakawandisa verenga seinobuda mumushini Maria inake kana pasina makwini ndichagire imani yange beautiful pusha tisarari kufushwa pose riddle account namba uchipusha tiwedzere mu account rova nemuma kuchanzwa woti ndiri bound oyo guys chela kigwesi mangwana Zichana kigwesi mangwana guys. Zichana kigwesi mangwana isu guys. Mai waka.
amai waka freestyle mangopiwa anzwisa chete guys mangopiwa anzwisa apa mfano ide mapiano ruti ari kuuya mangwana akuya mangwana but tine chati chavapa mangwana chinonzi kurungai ngatimbovanzwisa bijana ipa dati kurungai ho kurungai ndiani vaisire vateereri isai volume hanzi talent ndizivesa ai talent chairo magifunga kwa maidhoidhoi icho muye makagadzira kukurunga mangwana tokurungai ikatoti tofana practice kurunga shushu mabebi kurungai hey mabebi kurungai maiwe mabebi kurungai vanofika mutengwe wawa ndoda mese mukurungai side by side right to right imi kurungai kuenda mberi aiwa imi kurungai nekudzoka shure aiwa imi kurungai kumusvingo vanotidako nokuti tine mafaro yo uyai makagadzirira kukurunga mangwana sati chitokurungai hoyo ngatimbona sisipela vachikurunga ava vatotanga kukurunga awo mangwana tetichikurunga aiwa mukachokurunga mirechega chini tati chimbokurunga zvemangwana tichimboimbidzwa kuse kurungai imi kurungai kurungai oyo zvidhori hazviregi kutambisiwa zvidhori zvonocha alright guys saka chega ndimbopedzisa zvadoda kuti amana tokubatai palive time andika tokubatai palive time guys anditika we love you so much saka vaisada kubhadhara ndibatei kuinbox kana tibatai Lorraine kuinbox zvandakudzai mubatei kuwhatsapp kana kuinbox kana musina namba dzake get hold of me kana ngobatai inini anditika ndiri kuona mainstant anonzi mainstant chi macash instance ari kupinda mheno ndizvo maEFT ndio maewallet ari kupinda mufoni mangu that moita kuti motizivisawo kuti ndiva nani nguva ichiripo andika tizive kuti zviri kufamba sei handimona toziva kuti yaufa zviri kufamba sei. So guys tobatana time andika